ndakaona imwe nziyo yako waya wakaimba nanyasha. Nanyasha, mune ukama here nanyasha? Munoda kuti munoimba zvinoda kufanana? Mune ukama here kana kuti ushamwari hwenyu kana kuti ndo chitaira chenyu? Aiwa, nanyasha ushamwari. Nyasha ndane time tingozivana. Saka zvanga zvitori neka-chemistry. Kasika ka-chemistry kamunonzwa kari padziyo yatakaimba tese. Takanoda so. Takanonyatsopindana zvakanaka. Asi hazvina kungotangira panziyo iyoyo, zvakatotangira kumashure. Kuti taitogara tichifonerana, tichitotaura pafoni, tiri shamwari kubva kudhara. But tanga tatambotaura nenyaya yekuti tikatiite nziyo tese. Pane imwe yandakatomboenda kumashure uku yaaifunga kuti ndo paaifunga akaita sei akapinda ipapo, ndakada ndatopedza nayo, tatobudisa video, hazvichaita. Saka ndakazoti mumwe musi ndiri mustudio zvangu ndichirekodha ndichiimba, halfway through the song ndakati iyi song ishi ndakaisa nyasha zvinogona kunobuda zvakanaka. Ndava ndamutumira ipapo ndipedza ndamukandira song. Zvakati iyo song iyi yakapenga but hauna imwe. Sokanzi hauna imwe yaunga ndikandire chii. Ndakati alright ndichaona kutamba but ndasingamukandire iyi. 2 days later ndibva ndifonera kuti iyo song yakapenga shamwari. Mina ndinoenda kustudio izvozvo ndinoirekodha. Ndo pakazonoirekodha, tairekodha kwakutoita video tadutsa but ini nanyasha tasati tasangana. Yanga ingori vana vanyamunhu chishamwari chepafoni. Ndiri kuCanada yanga ari kuro tingotaurawo pafoni but zvakabuda zvakanaka. Ndiri kuona kuti vanhu kuiga muchii. Vadiwa vatariri nevateereri, muri kuona kaukama kanobata, ukama hwekunge rupawo rwenyu ruri rumwe chete. Mumwe ari kuCanada, mumwe ari kuZimbabwe. Kungoti tiri vana vekuZimbabwe. Aiwaka mushonga nhaye. Honai kudanana kwavakaita, honai kunzwanana kwavakaita, honai zvavakazoburitsa. Iwewe neni tinogona kuzviita nekuti iye zvino vanotaura vanoti nyika yese pasi rese rakunge dunhu rimwe chete. Ndikabwereka kachirungu, the world is now like a global village. Saka chaitika uko chaitika uko. Saka ngatiregei kuti uri kure, nyika yanhasi haina kure. Ndosaka tichingoti tinoita zvinhu zvedu pamwe chete.